Hello, welcome back to yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. We are broadcasting live from our Party Twice studios. Panopa Party Twice tinokunzira nyaya dzese dziri kuitika atumana ose enyika nematumana ose emasocial media. Tinge tichikutaurira panapa zvese zviri kuitika tichikutaurira timire panopa Party Twice. Uchakungoita sei? Uchakungosubscribe chete wolike ukomenta nhasi deva nenyaya boys ikutendeka pasocial media nyaya yepajosa mukadzi wemuzimbabwe boys azvibuditsa boys ichiitwa bonde boys nevarume 2 boys video riripo boys paipa boys mukadzi ilazvirwa munhingirini MuTuckshop boys boys zviri kuitika munyika muno boys zvamumira faina pakuda kunamata kuti nyika yakuenda kumagomo nyika yakuenda kumagomo saka pakuda chi mwari vatiregerere kuti vasazotiparadza sodhoma negomora. So my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Signing out.